chipo nazira rakapenyesa samozisi rakachopo rukuriro tenzitote tunderani kare mutipeni Itsitsitsha apotomo panye moyo tinireni eyawe tenzitondera tenzitondera kare mutipeni Muchinjikoda dakarani
unoda kumutsiwa kuti vaitei. Ndiwo musoro wenyaya mukati mezuva ranhasi. Oda kumutswa kuvafi kuti vaitei. Tinosangana pano nenyaya ine kakusuwisa igoti kakunakidza. Iri kuda Acts mabasa apostori. Chapter 9. Pane nyaya iri ipapo yomudzimai unopuwa zita pano rinonzi Tabita. Verenga pavhesi ya36. Zvino paJopa pakanga pane mukadzi waiva mudzidzi wainzi Tabita, ndokunzi Dhokasi kana zvichishandurwa. Iye waishingaira zvikuru pamabasa akanaka nezvipo. Taakusangana pano nemudzimai unonzi Tabita. Chandinakidza pavhesi zvinonzi she was a disciple. Zvanzi wanga ari mudzidzi. Kana munhukadzi unogona kunzi mudzidzi. Mwari ngaakudziwe nekuti haasi musarudzi wevanhu. Mwari unoda tose varume nevakadzi kuti tipinde pabasa rake. Pano mukadzi mudzidzi wainzi Tabita. Dorcas, a disciple named Tabita. Zvikanzi nokuda kwokuti mukadzi uyu wakanga akazara full of good works. Koma zvikanzi and alms deeds which she did. Indada kufunga nekutsvakurudza kuti mukadzi uyu unonzi a disciple, anonzi wakanga akazara nemabasa akanaka. Wakanga achiiteiko mukadzi uyu? What are the good works dzakazadzwa mukati muupenyu hwaTabita? Akadzisenga muchifuva make nomwoyo nemumaoko ake. Waiiteiko mukadzi uyu? Watisiri kunzwa nezvekuparidza, watisiri kunzwa nezvekuinda neshoko, asi tiri kumunzwa kuti udisciple hwaTabita, it was because wanga akazara nema-good works, nemabasa akanaka, nema-alms deeds. Saka mukanoverenga zvakanaka vane madictionary kana madzokera kumba, muchamuona kuti alms deeds kureva kuti charity, kuita zvinhu zvakadini zvakanaka. Pano zvinonzi giving of money. Inogona kunge iri one of the alms deeds. Giving of food is one of the alms deeds. Dzakataurwa nedictionary ratinoverenga nhasi. Rekeri kutaurire munhu waMwari. Tabita was going further than kupa vanhu vanotambudzika mari nekuvapa chikafu. Tinonzwisa ishe kuti target yaTabita dzadziri shirikadzi nenherera. Target yaTabita vanga vari the poor person, people vaitambudzika. Ndo vanhu vakanga vari target yaTabita. Munozviziva here mukati menyika yatinorarama kudai? Mune vanhu vane zvinhu zvizhinji zvavainazvo, vanoshayiwa pokuisa chikafu. Ndosaka muchiona kuti varombo vanotambira kumabhini evanhu vane mari. Nekuti vanoziva kuti kumabhini ane vanhu vane mari munogona kurashwa rofu rechingwa. Vanhu vane mari havarasha bread. Vanorasha lofu. Unogona kuwana nyama mumabhini evanhu vane mari yakarashwa yakadaro. Inongonzi yaita kagirini padoko doko. Isusu tichikura taiziva kuti kana nyama ikavora isina kuiswa pamutariko zvakanaka, isina kuwana chimutsi nomoto, mbuya vaingotora nyama yakavora vobvisa makonye, vobvisa makonye, anononzi zuzuzu moto makonye, nyama poto. Ende kana yapinda mupoto totodla kunong'ona meno nemhaka yekuti pasina mukana nezvikwanisiro zvekuwana zvinonzi zvavora zvichirashwa. Asi iko zvino tine vanhu vanotongoti lacto yakuvava votorasha. Tine vanhu vanoti hai mafurutso aya achinja ruvara votorasha. Tine vanhu vanoti hai upfu uhu ndakahutenga but handina kuziva kuti hwakasviba kudai votorasha. Tine vanhu vanotenga mipunga mukati memisha yavo igoita kuwana mupunga wamerera zvinhu mukati nokuti wagarisa usingadliwi. Tiraunzwe munhu waMwari. Zvikanzi Tabita, a certain disciple, wakanga akazara nemabasa akanaka, wanga ine target area yake yekubetsera. Rekani kuudze munhu waMwari pazuva ranhasi, iwe pane zvawakapakatiswa naMwari. What is your target area for support? Ngatingotamba ipapa pama-good works ema-alms deeds. What is your target for support? Iko zvino takaitigwa zvakanaka.
kune vasingazivi kuti nherera dziriko dzakaiswa mainstitutions madzinogara dzakakomberedzwa dziri imomo. Ukaenda pasimba ridika kuti vari muno muHarare unonodziona nherera dziripo, dzevacheche varipo, zvindumurwa zviripo, vati kure varipo, vasikana vakuru varipo nevakomana. Unoona vasina zvokupfeka nezvokudya. Takaisigwa mainstitutions nekuti kune vamwe vanogona kuti handina nherera mukati memisha yatakabva saka handidzioni. Iko takadzikwa zvakanaka, hapana kana kona yemugwagwa, wedha uri kuShurugwe, wedha uri kuGokwe, wedha uri kuMasvingo, makona ese emigwagwa kune vana vanoshayikwa varipo, vanotambudzika vari mumugwagwa. Zvikanzi Tabita wakanga aine target yezvishoma zvaakanga apuwa naMwari. Mukaverenga zvakanaka, kunonzi Tabita waisona achipfekedza shirikadzi nenherera, waisona madress, waisona majuzi, waisona machira, achifukidza anotambudzika munguva ino yechando. Tera unzwe munhu waMwari, mukati memisha yedu mune machira asina kufukwa kwemakore. Ndakamboenda pane imwe imba maifide kwafiwa. Ndobva tabudziwa isusu madzimai edu kwakumanyira kunovata panhamo. Zvikai musatakura kutakura machinhu, musatambura kutakura magumbezi. Chingouya muri zvamuri, magumbezi ariko. Takanosvika ndanda musitting room. Munoziva madzimai tichimba. Kwakutonhora mai vepamba vakanga vafigwa nomurume vakangokwira upstairs. Ndokunoburuka nema2 in 1. Mama akabatwa nevasikana vavo basa nemukomana wepazha akauya achibatavo umwe 2 in 1, 2 in 1, umwe 2 in 1. Takafuka machira atasina kumbofuka muupenyu, mamwe achivhurwa mumapurasitiki. Rekani kuudze munhu waMwari, iko zvino tine chando chakaoma mukati megore rino, chikutagwa nemaredhiyo nomathelevhizheni, kuti gore rino kunotonhora, hakuna angada kumira kunzwa pathelevhizheni. Nyama yako inotokutaura kuti gore rino hakuna kumira zvakanaka. Mukati memba yako mune zvakawanda sei zvatakaputira mukati memasaga, majuzi asina kumbopfekwa. Ava ne 3 years wakamira kuti utange waonda ugokwana because wakora mazuva ano. Saka wati iri handiripi munhu kusvikira ndaonda. Ko machira atakaisa mumabhegi akawanda zvakadini. Asi kune munhu akafuka mapurasitiki, akafuka masaga mukati menguva ino iyi, achidemba kuti Mwari, yeti Mwari vane zvinhu zvevanhu ava zvavakachengetedza kuvana vavo. Zvikanzi Tabita wakaita mabasa omutsa. Tera unzwe munhu waMwari, ukanoverenga zvakanaka nyaya yaTabita inoenda pamberi ichitaura pamusoro pemagood works. Kumwe hakuzi kungopa munhu chikafu, kumwe hakuzi kupa munhu mari. Kune vazhinji vari kushayiwa pokugara, asi kune vanhu vane spaces and spaces which they can offer to people without. Mamuchizviziva here kuti kune vamwe vanhu vakatenga dzimba vakavaka dzimba dzavasina kugara, idzimba dzekuti vangowana mari. Mari pamusoro pezhinji yavainayo yavari kushayiwa pokuisa. Tera unzwe munhu waMwari, ukazonoverenga zvakanaka, kana Jehovha vachiti imba yangu idongo, havasi kungoreva pamusoro pemachechi, nekuti kwai zvawakaita izvozvo wakaitira ini. Mukanodzika zvakanaka shoko raMwari kuti vamakashanyira vaya mukati memajere vakaitira ini. Zvikanzi vamakapa pokugara vakaitira ini. Zvikanzi vamakapa zvokufuka nezvokudya vakaitira ini. Rekani kutaurira munhu waMwari, the Lord has blessed us in many ways, but tera unzwe Tabita wakanga asina zvinoshamisira. Hatina kumbonzwa basa rake raaita, hatina kumbonzwa wakanga ari mukuru ane mukurumbira mukati menzvimbo, asi tinodza pamusoro pemukadzi unongonzi a disciple who did more than what those who had could ever do. Regai nitaure pano ndichiti, iwe unoda kuitirwa favor naMwari iwewe kuti waitei? Unoda kuitirwa favor naMwari iwe waitei? Munozviziva here kuti kune umwe munhu unotambudzika pamunamato achigombetedza Mwari, achikota nemavhesi kuti makati, Lo, I'm with thee even to the end of this world. No, I have got good thoughts for you, plans not of evil but of good to give you an expected end. Tichikotera Mwari mavhesi mukati mebhaibheri, shoko dzvene raMwari, kubata Mwari chimbadzo, kumubata rape case kuti avire munamato yedu. Unoda kuitirwa favor naMwari kuti waitei? Tine vazhinji vari kuchema mukati meupenyu hwanhasi, vanodimbira vana vavo. Vana vangu havana kumborooriwa, vana vangu vapera kudzoka,
murume wangu ari kundiitira zvakaipa, ndiri kurohwa, ndiri kurambwa. Kuenda pamunamato unoda kuitirwa zvakanaka naMwari kuti waitei. Tabhita yede history haana kumbofamba muJopa achitaura zvaakanga aita zvaizikanwa nekuonekwa. Kune vanhu vazhinji vanoda kuenda mbiri yekupa vanhu matomatisi 5 yeti iva nemigomo 10 yematomatisi. Kune vanhu vanoda kuenda mbiri yokupa munhu juzi rimwe asi mukati memba mune mamwe atodliwa nemujuru wakagara. Kune vanhu vanoda kuti akaita chinhu chitoko dai nyika yaziva. Mazuva ano maivhidhe kwava nenyaya yokuti tine building day. Aunombinzwa takaiwa building day, vanhu vanodaidzaka, vanodaidza vaimbi vanomukurumbira, vanana Fame 5 vouya kuzoimba pabuilding day. Kodaidzwa vaparidzi vane mukurumbira, vanana Pastor Makiwa, vanana maifidhe, vanana vamunoziva vane mazita makuru, vanodaidziwa pabuilding day kuti vauye vatange vakuma, vawaruka, vabuda ziya, vaenda kokoko vagodzoka, vaimbi vagoimba, vagoshosoma mahwi, munhu agokwenya mhazha yake, agokwenya dumbu rake, agosumuka agotanga kupleja nekuda kuti kwauya vaimbi nevaparidzi vanokurumbira. Iwe unoda kuti zvakanaka naMwari kuti waitei iwe? Waitei? Mukanoverenga zvakanaka, Mwari vane mafavha dzavakaitira vanhu vakawanda. Rahabhi chifeve chakaitirwa favha naMwari, chakaviga maspice mukati memba yacho, chikati ndinogona kuparadzwa namambo. I know because hondo iri kuya kuzoparadza guta rose, asi vaMwari ndinoviga. Ndobva chariska upenyu hwacho, hachina kutoziva kuti as she was risking her own life, she was saving it. Not only her life, but the life of her whole family. Teraunzwe munhu waMwari, Mwari vakaitira favha, mukaverenga zvakanaka, guta rose rakadonha. Kusara kweimba yaRahabhi hapana kana chinhu chimwe chakakunguruka. Mwari vakapurizevha Rahabhi nemhuri yekwake. Ukazonoverenga zvakanaka kumagumo kwarahabhi pagenealogy yaJesu, nemhaka yekuti wakaitira denga zvakanaka. Iwe unoda kudya favha naMwari kuti waitei? Mukanoverenga zvakanaka muchidzika mukati meshoko raMwari, muchavaona kuti Mozisi unosiya the palace nezita guru rokunzi mwana wamukunda waFaro, ndokunopfeka manyatera, kupinda mukati merenje, kunotambudzika achifudza makwai, ari kupuripeiwa naMwari kuti atungamirire Israeri kubva muutapwa. Unoenda faithfully ndokunotungamirira Israeri yakanga yakazara nemusoro wakaoma. Hakuna vanhu vainesesa vana vaIsraeri. Iko zvinezvi kune vazhinji vanongonzi taSabbath school superintendent, kunetswa nekirasi dzinouya dzidzokera kumba kwadzo. Ndanochadi vamwe vakatongonzi ita muimbisi, avaimbi vanhu vacho, wadzokera kumashure. Vamwe vakanzi ita maelda mukati mechechi, chechi inonetsa, ingandisiisa denga, zviri nandizorore, ende kutwa nemakadzi tukadzi twakazara neunye hwezviri, tototi kumurume wacho ukadzokera gore rino pakushandira Mwari yeye, ndiwe wega here iwe? Ndiwe unongokwira nekudzika mukati meshirikadzi uchishanda, gore rinoramba, handichambokuoni, vana vava vachakuzive, kusvikira murume aramba basa raMwari. Asi iwe unouya kuzopfugama, kusuka mavhi, kukumbira Mwari mafavha. Una kuidywa favha naMwari kuti waitei? Ukanoverenga zvakanaka nyaya yaMozisi, Mozisi afa, wakamutswa kuvafi, nekuti unoonekwa paMount Transfiguration. Vakamuona vadzidzi Mozisi achiburuka kubva kudenga aine kupwenya, kwazoti Mozisi guva rake hakuna wakariona nokuriziva, asi Mozisi wakamutswa kuvafi neruoko rwaMwari. Teraunzwe munhu waMwari, iwewe unoda kuitirwa zvakanaka kuti waitei? Vhesi ya37 rava verse 37. chokwadi. Zvino namazuva iwayo iye akarwara ndokufa. Vakati vamushambidza vakamuisa kuimba yokumusoro. Ndoda kuti urave dzokora uchiti mutsara womira. Zvino namazuva iwayo iye akarwara. Zvino nemazuva iwawo, terai munzwe vana vaMwari, mazuva okuita zvakanaka, nemazuva iwawo emabasa ma-alms deeds akanaka, nemazuva e-good works, ndipo pakagwara munhu une musoro.
Tabita haana kumirirwa kugwara kusvika asisina simba mumabhonzo. Tabita wakagwara aine maniti mumavoko achirukira shirikadzi nherevu. Tabita wakagwara aine chikafu chakabungana paseri pedhoo achida kumhanya nacho kuchitungwiza kunopa vaizi vari kutambudzika. Tabita wakagwara ari kubvisa pamubhedha pake mamachira because wakanga anzwa kuti kune mhuri ikutorogwa achifamba kuti aendese machira. Tabita ndokubva arwara nemazuva emabasa akanaka. Teraunzwewo munhu wakanditeerera pazuva ranhasi. Ndatinini vanoitira Mwari zvakanaka vanogwara, vanotambudzika kunyangwe mumazuva avo okuita zvakanaka. Amen. Amen. Kuiwe uri ani iwewe? Unoti ndagwarirei? Naimi Mwari, ndakanga ndichiita witness munozviziva. Ndakawitnessa munozviziva. Munozviziva imimi kuti motikari yangu ndo inoshandiswa pachechi. Vanhu vanofamba neyangu. Mazvifambisa sei kuti ndifigwe? Mazvifambisa sei Mwari? Why? Terera unzwe hama inodika. Tabita wakagwara nemazuva iwawo kuita zvinhu zvakanaka. Haangogwari chete. Pane zvinoitika kuna Tabita ari mukati mokuita zvakanaka. Chii chimwe chakaitika? Ndokufa. Ndokubva afa. Haleluya. Mwari ngaakudziwe. Pane imwe nzvimbo Razara unofa. Shamwari yaJesu. Razara afa ari mukati mokugwara. Vadzidzi kuti shamwari yenyu yagwara. Jesu unoiginwa kunge zvaasiri kubvisa zviri kutaurwa. Unozoenda Razara afa. Kwete afa asi onhuwa. Zvikanzi ndazviitira for your sake. Terera unzwe munhu waMwari. God allows bad things to happen to us. Nekuda kwemareasons akasiyana siyana. Dzimwe nguva Mwari vanoalawa zvakaipa kuti zvitiwire nemhaka yekuti vane zvavanotsvaka matiri sevana vaMwari. Vanotsvaka kusimba kwako semwana waMwari. Nekuti kune vamwe vanoti kana vasiri mukati medambudziko zvose zvakanaka havahwisisi kuna Mwari. Havanamati zvine simba. Havashandiri Mwari because zvose zvakanaka. Mwari voshunya mbijana kuti uhwisise kuti kudenga kuna Mwari. Kune vamwe vakabvumirwa kuti vatambudzike nemhaka yekuti Mwari une zvaanoda kuti vasingatendi vaone pamusoro pako. Kuti how does God's children behave kana vari mukati mekurwara nekutambudzika? Vanoriekta sei kuvana vaMwari kana vachinge vafigwa? Wakatembwa newe munhu waMwari. Sometimes God allows bad things to happen to us. Nekuti vana kudevelopa matiri characteristics, the patience matiri, patience in the middle of trials and affliction. Nekuti dzimwe nguva vanhu vaMwari hatina patience. Tiri vanhu vanokasira, tiri vanhu vanoda zvinhu nokukurumidza. Mwari vanomboti houtambisana masteps edu voalawa zvakaipa kuti zvipinde matiri. Tirarame mukati mekutambudzika nemhaka yekuti vane macharacteristics avana kudevelopa matiri. Zvimwe ndezvokuti wanyanyisa unofanirwa kuziva kuti kudenga kune Mwari. Zvimwe ndezvokugura matrousers edu anenge arebesa kuti ndakumbokupfekedza short trousers nekuti ndikasakupa short trouser uponeseki. Zvikanzi Tabita unoalawiwa kuti afe. Panga paine zvaifanirwa kuitika nekufa kwaTabita. Nemhaka yei Mwari vakaalawa Tabita, mukadzi wakanaka zvakadai, mushandi wakadai, kuti agware munguva yekushanda, agofa munguva yekushanda. Zvakaitirwei izvi naMwari? Kana tikacherechedza pakugwara kwaTabita, vhesi rinoti Tabita agwara akafa. Havazi vanhu vose vakachema kufa kwaTabita. Havazi vanhu vose vakachema pakufa kwaTabita. Pavhesi ya39, pavhesi 39, vhesi ya39, unoda kumutswa kuti vaitei. Ipapo Petro akasimuka. Petro wakasimuka akaenda navo. Wakati asvika vakamuisa kuimba yokumusoro pazasi. Chirikadzi dzose dzikamira naye, dzakamira naPita dzichichema, vakamuratidza zvokufuka nenguvo dzavakanga vaitirwa naDhokasi achiri pakati pavo. Havazi vose vanoti wafa vokuchema. Varipo vanochema, varipo vanofara. Parufu rwaTabita agwara akafa,
vamwe vakafara vakati zvaita zvakanaka, wanga wotisembura chokwadi nokutora zvinhu zvake zvose achipa chirikadzi, saka zvaafa zvanaka. Asi vamwe vachifara parufu gwatabhita, pane vakachema, vamwe vachifara kuti wafa, vamwe vaichema nerufu gwatabhita. Vhesi yotiyo Pita asvika, vanhu vakachingamidza Pita vachimuratidza panga pakaiswa Tabhita. Vhesi inoti chirikadzi nenherera vakachema vakamira naPita. Chirikadzi dzaichemerei dzakatarira Pita, dzaiti munhu waMwari maita zvakanaka, zvamamuya pano motosiya maita zvinhu zvikuru. Tabhita munofanira kumumutsa, nekuti munoona jira randakabata iri ndakaripiwa naTabhita iri. Munoona juzi rakapfekwa nemwana wangu ndakapiwa naTabhita. Munoona shangu dzine mwana womunun'una wangu idzi ndakapiwa naTabhita. Dai maiziva mufundisi Pita, hamungadzokeri Tabhita muchisiya akafa. Vhesi inotiyo akasvika Pita pakanga pakaiswa mutumbi waTabhita. Chakaita kuti Tabhita amutswe ibasa raakabata asati afa. Dai Tabhita akafa asina chaakaita, kusvika kwakaita Pita paishayikwa chokureva. Asi kusvika kwakaita Pita, chirikadzi dzakachema, varombo vakachema, nherera dzikachema, vose vaitambura vakachema. Bhaibheri rinoti Pita wakanamata. Pavhesi ya 40 zvino Petro akavabudisa panze vose, akafugama akanyengetera ndokutendeukira kumutumbi akati, Tabhita muka. Akashinura meso ake, zvino akati achiona Petro akagara. Petro agara pazasi. 41 akamubata noruoko rwake, akamusimudza, akadana vatsvene nechirikadzi, akamuisa pamberi pavo ari mupenyu. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, haugoni kumutswa kana pasina zvawakaita. Tabhita wakamutswa nemhaka yamabasa akanaka aakanga aita. Uchiri mupenyu munhu waMwari, shanda nepaunogona napo. Vahedheni munharaunda ngavapupure, ngavataure chokwadi. Musi wauchafa vati zvokwadi muraini tarashikirwa, vachitaura chokwadi nezvaunorarama uchiita uri mupenyu. Tabhita wakaita zvikuru achiri mupenyu, zvakakonzera kuti munamato waPita nemunamato wechirikadzi nokuchema kwenherera zvakazungunusa chigaro chedenga. Mwari akaona zvakafanira kuti namabasa aTabhita unofanira kumutswa. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, kana iwe ungava munamato wako wekuti Mwari ndoda kuti mundimutse, unoda kumutsiwa kuti vaitei. Kana iwe ungazochema pamberi paMwari, chema pamberi paMwari une zvakanakawo zvawakaitira vanhu. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, ndiri kutaura kudai, mukati meupenyu hwedu pane zvakawanda zvakafa mukati meupenyu hwedu. Ndiri kutaura kudai, bhizinesi rako rakafa, chichaita kuti rimutswe chii? Ndezvawakamboitira Mwari. Ndiri kuti vana vako vakafa pakutenda, chichaita kuti kutenda kwevana vako kudzoswe, vazive Mwari chii? Ndezvekuti unezvawakamboitira Mwari. Kwazvose zvazvafa mukati meupenyu hwako, muchato wakafa, bhizinesi rakafa, utano hwakafa, saka chichaita kuti zvakafa zvidzoke chii? Ndezvawakaitira Mwari. Teerera munhu waMwari, chakaita kuti Hezekia amutswe paya, wakanamata achiti Mwari
zarurai mabhuku okudenga muone kana pane zvakanakavo zvandakakuitirai. Mwari achizarura mabhuku kudenga, unoona kuti Hezekia une zvakanaka zvaakamboita. Ipapo shoko rinodzoka. Kwanzi Hezekia wakawedzerwa makore 15. Ndiri kuti hama dzinodikana, Dhavhidha wakamutswa nemhaka yezvaakaita. Kana iwe ungachemera kumuka parumuko rwekupedzisira, Ishe achionekwa, hwamanda ichirira, vakafira muna Kristu vachimutswa, iwe unofunga kuti uchamuka kuti vaitei? Vachamuka pacharira hwamanda. Ndezvavakaita zvakanyogwa kudenga. Ipapo hwamanda ikarira, ipapo vachamutswa nokusamura. Nemhaka yei? Nekuti vachiri vapenyu, pane zvavakaita zvinobatika. Vakachengeta kutenda, havana kurasha kutenda. Hwamanda yosvika, hwamanda yorira, Pita wosvika, ndiye Jesu kauya, uchasimuka. Waridza hwamanda yekupedzisira, vakafira muna Kristu, vachamutswa nokusamura. Iwe uchamuka kuti waitei? Vachamuka Jesu achionekwa. Ndevanenge vakaita kuda kwaBaba. Dhavhidha wakashanda, basa wakaita. Handizivi tisati tanamata munhu waMwari. Tisati Mwari. Pane kavhesi kadoko kata kutipetsina kupana. Manya pana Job chapter 42. Job chapter 42. Unoda kuti Mwari akuitire zvakanaka kuti waitei? Terai munzi vanhu vaMwari. Vakaropafadzwa vachapinda pabasa. Ichokwadi. Kana wapinda pabasa, saved for a mission. Mukanoverenga zvakanaka chapter kuti naye mukati mezuva ranhasi. Ndishamwari dzaJob dzapinda pataiti naMwari, dzakanganisira Mwari. Mwari vakati hamuna zvakanaka zvamakambotaura pamusoro pangu, kunyange pamusoro pemuranda wangu Job. Vatidzokerai vana Elifazi, vana Temanite, vana Bildad, vana Shuhite, nana Zofari, nana Namanite, endai kuna Job akunamatirei. Terai munzwe zvinoita. Ndoda kunditi inini munhu waMwari, kune vamwe vazhinji vanobata pamabasa chete ekuti what have we done for the Lord. There are people here who must forgive some other people. Kuti Mwari agone kukuitira zvinhu zvakanaka. Kana wakoniwa kupa chingwa, wakoniwa kupa chikafu, wakoniwa kusona hembe dzeshirikazi nenherera, watadzamo here kuregerera kakutadzira? Just that watadza here kushuvira umwe munhu zvakanaka? Job had all the reasons kuti arambe nezvikomborero zvake akafumbatira pamusoro peshamwari dzakanga dzakakumitira zvakanaka. Asi Job unoshuvira vamwe zvakanaka. Unoshuvira vamwe zvakanaka. Magood works munhu waMwari anosanganisira kufamba nevhangeri, anosanganisira kushuvira vamwe zvakanaka, anosanganisira kuregerera nokutadzira, anosanganisira kunamatira vasingakuitiri zvakanaka, anosanganisira kumwisha blessings over your country. Verenga unzwe pavhesi ya10. Vhesi ya10. Chokwadi. Jehovha akashandura kutapwa kwaJobho nguva yaakanyengeterera shamwari dzake. Jehovha akapa Jobho zvaakanga anazvo pakutanga kaviri. Inzwa unzwe munhu waMwari. Dzimwe nguva hakuzi kupa munhu chinhu, dzimwe nguva kunyengeterera munhu. Job haana kuziva kuti success yake was hid in forgiving those who had hate and injured him. Zvikanzi God turned the captivity of Job when he prayed for his friends. Tera unzwe munhu waMwari, zvimwe zvoda kunamatira vamwe. Zvikanzi shirikadzi yakanga ine mapeni, yakanda mapeni mukati mendiro, zvinonzi wapa zvikuru kupinda vakapa zvakawanda. Nemhaka yei? Nokuti Mwari unoverenga our motives and our zviri kumasure kwezvatinoda kuitira Mwari. Saka teera unzwe munhu waMwari, kana uri muimbi imbisa, kana uri muparidzi paridza, kana uri wewitnessing pinda nevhangeri, kana uri kunamatira vamwe namatira vamwe, kana usingakwanisi zvose izvo zviregerera vakakutadzira, nekuti mumunamato wako ndo mune kukomborerwa, ndo munamato uri mukati mezuva ranhasi. Zvimwe varipo mukati mezuva ranhasi vanoti Mwari wangu namuponesi, sezvamakaitira Dhavhidha, makamumutsa kuvafi nekuti pane zvaakanga akuitirai. Nemhaka yemunamato iwoyi Mwari makaitirawo vana Mozisi, vakamutswa kuvafi nekuti vane zvavakanga vaita. Nezvamakaitira Mwari vana Rahabhi,
makavapa mazita akapinda pagenealogy yaJesu, mukavaponesa nemhuri yavo yose, vakararama mukati mekuparadzwa kwevazhinji nekuti vane zvavakanga vakuitirai. Sezvamakaitira muJobho changamire, makamuripea times twice what he had, nemhaka yekuti wakanga ashuvira vanomutadzira zvakanaka akavanamatira. Kana uri munamato wako wokuti Mwari kana mabhuku enyu ovhurwa moda kuitira favor vana venyu, kana muchingoverengawo papeji pamwe ndiri pa29 kana papeji 30 kana papeji 5000, pamunosvika papeji yangu Mwari wanaiwo paine zvandakakuitirai kuti mugondiitira favor. Kana wakadaro munhu waMwari kwauri, sumudza maoko nakusumuka apo tinonamata. Baba wedu wokudenga, tinoda kukutendai. You are a faithful and true God. Idi munoona kunyange shirikadzi nenherera padziri. You have provided for us and you provide for your children. Muri Mwari ane ngoni nenyasha zvakadai, because you are saving us so that we can get into our mission. Tabitha mama mukamuponesera basa, akadzokera pabasa rake raakanga achiita with double portion of blessings from you and power. Nemhaka yekuti wakanga kuitirai zvakanaka, makazviitira kunyange kuna Jobho mukamuregedzera mablessings mazhinji nekuti wakanga anamatira nekushuvira vamwe zvakanaka. Mwari tibatsireiwo mukati mezuva ranhasi, tipinzeiwo pabasa. Tipinzeiwo pamagood works, tipinzeiwo pama-alms deeds, kuti kana movhura mabhuku ekudenga zvamakaitira Hezekiya, makutsvaga kuti mungamuitirei mugogona kuona kuti unodeserva. Mwari, we want to deserve your grace and your love. Tibetsereiwo kuti pamotituma, may we be small pebbles in your hands, so that wherever you throw us, we may go and do thy works. Topota nisiraishe wedu Jesu. Onaiwo mai avo zatsisa chiwo chomoyo havo. Onaiwo baba vazatsirewo chiwo chomoyo. Muyuthi uyo mukomana wenu musikana ni mwana uyo vandayo kushandirai, vapewo kamedu mukati mebasa renyu. Mbiri godzoka kwamuri kusingaperi. Amen. Yani ago kwando kungana ibaba feleke sigaro safari eko
Ego